Ini ndiri mudzimai ane makore 38 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakamirawo yakadai. Ndaiva ndakaroorwa nemurume akashaya tine 6 months. Tatanga kugara tese. Tanga tisati tava nemwana nenyaya yekusaziva chivanhu zvakanyanya. Pakashayika murume wangu pakunovigwa, ini ndakaendawo kumakuva nevamwe. But ndinonzwa vanhu vachiti ndaisafanira kuenda kumakuva. Ndinoda kubvunzawo vanoziva kuti ichokwadi here. Ever since murume wangu ashayika handisati ndamboita relationship iri nani zvayo. Ndinongosangana nevasiri serious, vanoda zvekutamba chete. But chimwe chinondinetsa inyaya yekuti pamarelationships acho iwaya ese andaita nevanhu vacho vandinodanana navo vanenge vachibva kusaidhi rimwe chete kwaibva murume wangu, like let's say kumasvingo, and vese ndokwavanobva, asi vanozosiyana havo kuti ndekupi, but iri same province. Chimwezve vanenge vachiyera semutupo waiyera murume wangu, but unozongosiyanawo kuti like toti moyo, but unozosiyanawo kuti imoyo chii. Zvingadai zvichikonzerwa here nekuenda kumakuva kwandakaita, o kana munhu murume ashaya pane zvinoitwa here pachivanhu pedu. Chimwezve marelationship andapinda acho vanenge vari vadiki kwandiri, unotoona kuti munhu ari kundinyepera uyu. Inini wacho ndina hangu bhodhi diki, but still zviri kundidya every time, kuti maybe pane zvaifanirwa kuitwa. Ini vabereki vangu vose vakafa, ndakakurira kwana sekuru kune imwe province, noti yandaive ndakaroorwa. Vedu ndibatsirewo kuti chii, maybe vanhu vanosiyana. Iko zvino ndinogara hangu kunyika yavatorwa, but zvinhu izvi zviri kundinetsa mukati mekurarama kwangu. Ndinokumbirawo kubvunza vose vangave neidea yekuziva kuti ndingakwanisa kubatsirikanawo sei. Ndichateera hangu makomenzi enyu.